Succession scrap. ZANU-PF bans car handouts. Tazaremera mashoko ari kuda panguva itachiona the ruling party ZANU-PF yauya ichiisa stop ichiti aiwa hapasina munhu wese wese angobvumidzwa kungoenda over mamota vehicles pakugara nyika yeZimbabwe kana kuna anyone anenge ada kurewadhiwa. Mutungamiri wenyika Masoda Mnangagwa ndo vega vari kubvumidzwa uye vachatenderwa kuita madonations emamota vehicles. Panguva ino zvashamisa vanhu ichionekwa kunzi aiwa this is a succession scrap. Panguva zvinatsobuda pachena kuti ZANU-PF ida kuzama kustopa anyone anga ane maambitions angauya panguva ino achida kukanganisa mutungamiri wenyika. Anobva subscribe or like on the bell icon. Tipinda muStandard vanobuda nyora achiti President Emmerson Mnangagwa is now the only ZANU-PF official allowed to hand over car donations as the ruling party moves to contain ambitious individuals allegedly eyeing the 83-year-old leader's position. It has emerged. Donation of luxury cars has become a fashionable campaign too in ZANU-PF, with people and institutions being handed free vehicles almost every week. But insiders told the Standard that Mnangagwa put brakes to the divisive campaigns last week. A month ago, Vice President Constantino Chiwenga demanded the arrest of ZANU-PF-linked businessmen whom he accused of donating cars bought using money allegedly siphoned from the ruling party in the state. Businessmen such as Kudakwa Chitagure, Edwin Nochivayo are some of the people who have donated hundreds of motor vehicles. Ndo mashoko anobuda nyika panguva ino in brief awa nebepa nhau reThe Standard. Panguva ino achirangura kuti aiwa hazvina kumira zvakanaka. Mutungamiri wenyika yeZimbabwe panguva ino auda kuzama kukondena the situation and he has stopped kuti aiwa hapasina vanhu vachangobvumidzwa kungodonata mamota vehicles, but iwo the Zimbabwean leader and the president of the ruling party ZANU-PF ndo achatenderwa kuenda over nekudonata mavehicles. Pinda comment section medu uzofungura imo kuti pamusoro pechitiko ichi. So unsubscribe or like, chat on the bell icon.